Dzvinyu kuzambira zuva, huona bako. Pasichigare kare kare paiva nebako raiva pedyo nebopoma. Bako iri raigara nemhuri yemadzvinyu. Paiva nababa Dzvinyu, amai Dzvinyu, mbuya Dzvinyu nemwana wavo ainzi Farai. Rimwe zuva Farai akabuda mubako ndokuona amai vake vakagara panze. Amai, muri kuitei? akabvunza Farai. Amai ndokupindura vachiti, Ndiri kuzambira zuva mwanangu. Farai akabva aona bopoma akabvunza amai vake achiti, Kunai amai, chii icho? Amai vakapindura vachiti, Rinonzi bopoma mwanangu. Panodonha mvura yakawanda ipapo. Farai akabva ati kuna amai vake, Ndinoda kuzambira zuva pedyo nebopoma nekuti ndinoda kutamba nemvura. Amai ndokupindura vachiti, Mwanangu, dzvinyu kuzambira zuva, huona bako. Mm, Zvinomboreveiko izvozvo nhai amai? Farai akabvunza. Amai ndokupindura vachiti, Kana uchida kudziya mushana, gara hako pedyo nebako mwanangu. Zuva rinotevera Farai akaona amai vachibika ndokubuda mubako akananga kubopoma. Farai akafamba nepamatombo akanga ari parwizi achivaraidzwa zvake nemvura yaaiona. Farai akanga asina kuziva kuti akanga atoonekwa negondo raibhururuka mudenga. Gondo rakabva rataura richiti, Ha! Hona dzvinyu riri kufamba neparwizi. Rega ndikurumidze ndinoridzvamura tiwane zvokudya. Gondo rakabhururuka nekukurumidza richidzika. Paiitika zvose izvi, Farai aiva akavarairwa nemvura. Amai vakanga vamuona paainge abuda achienda kubopoma. Vakaona gondo richibhururuka rakananga Farai. Ipapo amai vakabva vati kwetsu mhere ndokushevedzera vachiti Farai! Farai! Chenjera gondo raakuuya! Ipapo gondo rakanga ratova pedyo nekubata Farai. Farai akati achinzwa amai vake vachisheedzera akabva ati cheu achida kuvaona. Achicheuka kudaro, gondo rakabva rasvika pana Farai richida kumudzvamura. Asi gondo riya rakapotsa Farai ndiye hwiba kubondera. Ipapo Farai akabva ati badara badara achidonha ndokusvikowira mumvura. Gondo rakati richiona dzvinyu richiwira mumvura ndokubva rabhururuka richidzokera kwarainge rabva. Farai akatanga kutiva mumvura achidzokera kubako. Akasvika paiva namai vake ndokuvatenda zvikuru nokuti vakanga vamubatsira. Farai akavatenda achiti, Amai, handina kunge ndaona gondo richisvika pedyo neni. Maita henyu mandibatsira amai. Amai vakamubvunza vachiti, Mwanangu, Uchiri kuda kuenda kubopoma kunozambira zuva here? Ipapo Farai akabva apindura achiti, Amai, dzvinyu kuzambira zuva, huona bako.